Pfumo reropa, Tsauko 9. Ave mangwana, Tanga akaoneka amai vake oenda kwaVaHaripotse. Akavati anonodzoka nokukurumidza kunyangwe zvake aitarisira kunopedza mazuva anenge akati. Pfungwa yakanga iri yokuti akadzamara apiwa kana kuti akadzamara apfurirwa pfumo obva ava museve wayenda neuma. Akanga asisadi kudzokera kumusha zvakare. Akasvika paHaripotswi achiri mangwanani vanhu vasati vapararira kumishando yakasiyana-siyana. Akangoona musha uyu akabva atanga kufunga nezvaMunjai nokuti ndipo paiva pamusha pake asi pamusana pokusviba kwemwoyo akakurumidza kubvisa pfungwa iyi mumusoro make. Zvaakasvika vanhu vakaparara, VaHaripotse vakataurira vana vavo kuti vanonopedza mazuva vari musango naTanga vachimutsvagira zvaaida. Vakavaudzazve kuti vakavaona vanonoka vanenge vaenda kumwana wavo musikana kwavaichimbonopedza mazuva vari. Izvi hazvina kumboshamisa vana vavo nokuti ndiwo aiva maitiro avo. Tanga naVaHaripotse vakarongera tunhu twavo twavaida. Havana kutora upfu kana chii zvacho chekukanda mukanwa. VaHaripotse vakatora mapfumo avo maviri, mudonzvo nedauna. Tanga aiva nakapfumo kake kainge komwana mudiki. Vakasimuka havo toro vakananga nokumadzimbahwe. Tanga haana kuda kubvunza kwavaienda akanga achingotevera sehwai. Musi waakatanga kuona kamukuru aka aifunga kuti hakagoni kufamba asi zvavakanga voenda zvakamushamisa kukaona konwadaira iwo mudonzvo wakanzi papfudzi dzva. Vakafamba zvekuti Tanga akanzwa makumbo kurwadza. Zuva rava kuda kunyura, vakasvika pane chimwe chikomo chakanga chiri pedyo nekakova. Vakatura midziyo yavo, VaHaripotse ndokuzembera pamuti pfumo riri mumaoko. Tanga akatema musasa ndokusika moto pashure akatora chiguchu onoteka mvura. Nguva yose iyi VaHaripotse vakanga vamire zvavo nokuti semunhu mukuru vakanga vaneta. Tanga zvaakaenda kutsime nzara yakanga yomuruma. Aingofunga zvokuti vanodyei sevanhu vakanga vauya vari maoko. Ichokwadi kuti aichienda musango asi aichienda neupfu. Akachera mvura ndokudzokera kumusasa. Ava kuda kusvika pamusasa, akaona shumba yaisa makumbo mudenga ichiti rimwe pfumo nepachityu apa rimwe nemumukanwa. Paakaona akambofunga zvekuda kutiza asi akanzwa izwi richiti. Rega zvako kutya. Akachiti tarisei akaona ah ndiVaHaripotse. Zvakamushamisa zvokumushaisa mate mukanwa nokuti haana kumbenge afunga kuti kamunhu kapera zvakadai kangagona kuuraya shumba. Unoziva kuti shumba iyi tabva nayo kupi? Iyo shumba tabva nayo kure chaizvo. Nguva yose yanga ichimirira kuti tirivare. Ndiko kusaka wandiona ndakazendama pamuti nepfumo mumaoko. Zvino waonaka kana uchifamba musango unofanira kungwara. Ndaibaya ichiri kwakadaroko nepfumo rokutanga asi unoziva kuti shumba ine simba nokudaro yaramba ichiuya. Asi yazoti yava padyo ikati yashama muromo nekushatirwa ndokubva ndaiti pfumo mumukanwa bvoo ndokubva yati pasi zhii. Zvese izvi ndazviita nokuti ndinonzi Haripotse. Chikuriro changu handisati ndambopotsa mhuka kana kubaya mhuka ikaenda. Ndokusaka vanhu vachinditi Haripotse. Unofunga kuti ndakazvarwa ndakadaro? Kwete, hazvizi izvo. Ndakatodzidza. Vanhu vazhinji vanofunga kuti ndine muti, handina muti. Wangu muti kugara ndichikanda pfumo. Ndinokuudza mwana wasahwira, ukanzwa zvandinoreva uchava murume chaiye. Zvakanaka muzukuru, ndichanokuratidza zvizhinji tasvika kwatiri kuenda. Ava mangwana vakafumomukirira narwo rwendo rwavo. Kuzoti zuva rachiti kata, Tanga akanzwa mabvi kurera nenzara nokuti vakanga vavata vasina chavakakanda mukanwa. Mwana akakungura shumba iya yakanga yauraiwa naVaHaripotse. Vakuru vakaona kuti mwana haachagoni nokufamba kwose. Ukarega kuzvibatsira muno musango unofa. Unoziva kuti hapana chatakauya nacho. Ini ndava munhu mukuru. Kare kwangu ndichakaita sewe. Iye zvino tingadai tisingagoni nenyama kana uchi. Vana vamazuva ano hameno kuti makaita sei. Vakafamba-famba ndokusvika pakazuru. Vachangosvika chete vaHaripotse vakabva vati, Ona mongo iyo. Ipi? Iyi, asi hauna meso. Ungaonerwe monga neni munhu akura zvakadai, munhu ava norutara mumeso wakaita sei? Iwe mwana mudiki une meso akapinza, ndiwe unofanira kuona monga. Zvese izvi pamusana pokukurira mumba. Vana vazvino hamudi kubuda mudzimba mune madzimai. Tanga aiziva zvesango pachokwadi asi tose tinoziva kuti chikuriri chinosvika pane chimwe chikuriri. Kumusha kwake aiva mumwe wavadzimba asi kuna VaHaripotse aiva musikana mune zvesango. Ruzivo rwavakuru ava rwainge rwune chinodaro. Vaiziva makumbo emhuka dzose dzesango, vaiziva mufambiro wemhuka zhinji kwazvo. Kunofura mhuka kwavari chakanga chiri chinhu chidiki chaizvo. Vainge ndivo vaiva mufudzi wezvisikwa zvesango. Muti upi wavaishaya? Muti upi wokurapa wavaishaya? Vakachera monga ndokuzadza hwati. Tanga akadya zvokunge achatsemuka. Mushure mekudya akanwira mvura akabva anzwa parere moyo. Mushure mezvi vaHaripotse vakamuti. Uri kuona dondo iro here? Kana tasvikako ndichanyatsokuudza zvawakafanira kuita. Hongu, vakaona dondo asi hazvireve kuti rakanga riri padyo. Vakapedza mazuva anenge maviri vari munzira vasati vasvika. Dondo iri raiva nemiti pachokwadi. Rakati zvino zuva rava kuda kudoka vakasvika mudondo. Vakamira panyasi pechikomo chidiki diki. Vangoti mire mire, VaHaripotse vakatungamira, kumeso kwavo kwakanga kwasanduka. Vakafamba ndokusvika pane rimwe bako. Izvozvo Tanga akanga asisagoni nokutya. Kutya kwake kwakanyanyidzirwa paakanzwa VaHaripotse voti. Tasvika parwendo rwedu. Mwana zvakamushamisa kunzwa zvichinzi tasvika parwendo rwedu ari panzvimbo yaaitya zvakadaro. Mwoyo wakati tiza asi akashaya kwokutizira. Akafunga kuti zvimwe vanoda kumuuraya. Kamukuru kakatanga kudeketera. Ona vari kumhepo, ndasvika pano pamusha penyu. Ndauya nomwana wenyu. Ndava namakore ndisati ndatsika pano. Zvino ndinoda kupedzesa zviya zvamakati zvinofanirwa kuitirwa pano pamusha penyu. Zvaingunokudeketera vakuru ava, Tanga akaona mabwe echikomo kunge aifamba-famba, miti ichinge ichamuwira pari pamusana pokutya. Chokwadi, murume akasera serusero asi haana kuzvirakidza. Mushure mezvi, VaHaripotse vakamutora voenda kunotsvaga nyama. Vachangoti fambe fambe, ikati yawa naro pfumo mhembwe isati yambodii. Tanga haana kuona mapunzikiro ayakaita, akangoona yaparuma pasi. Vakatakura mhuka yavo vonovhiya. Tanga akasika moto wokugochesa nyama. Vapedza kudya, VaHaripotse vakatungamirira muninga nezhenje remoto. Tanga ari mumashure nenyama. Vakati zvino vafamba neninga ndokusvika paiva nechidziva. Vakachipfuura zvishomanana ndokusvika kwainge kuchena. Tanga akasimudza musoro ndokuona kamukanwawana kaipinda nezuva. Vakatura zvinhu zvavo zvavakanga vainazvo. Uri kuona mwana wasahwira wangu? Muno ndomaigara sekuru wako mukuru, mukoma waNhindiri anova ndiye akandisiira chidzimba chokupfuura. Ndakadzidza kupfuura ndichiri mwana mudiki chaiye. Uyu murume handina mazwi naye. Zvandakaenda kwaari akanga ava bofu, achena musoro asisina meno ose mumukanwa asi aiti ukamuti mukupfuura waifunga kuti zvimwe ane meso. Zvavakandidzidzisa kupfuura takatsidzirana kuti ndinozopfuura pfumo rangu rokupedzisira ndopa mwana womunin'ina wavo Nhindiri nokuti vakanga vasina mwana mukomana. Hapana ndakambotaurira zvese izvi zvaingozivikanwa neni naivo chete. Pavana vaNhindiri, baba wako ndiye wandaiti murume, naizvozvo ndiye wandakanga ndati ndinozopfurira pfumo rakanga rarehwa nasekuru wako mukuru. Asi pamusana peundyire hwaNdyire, akapondwa ndisati ndamupfurira pfumo iri randiri kutaura. Makore ose aya ndanga ndakangogara ndisingazivi kuti ndoitei, asi moyo wangu wakabva wadzikama. Zvino ndinokupfurira pfumo iri mubako muno pamusana pokuti ndimo makanzi nasekuru wako ndinofanira kuzopedzisira mushando uyu. Chionaka muzukuru, chirega zvako kutya, wasvika pamusha pako. Tanga akatura mafemo zvavakanga vapedza kutaura. VaHaripotse vakadzika neninga ndokubva vanouya nehari mbiri, hadyana netsambakodzi. Vakauya ndokubika nyama yavo zvavo mushure mezvi kwasviba vakavata. Vavete kudaro akarota ari pakati pezviuru nezviuru zvavanhu. Ava vanhu vakanga vana mapfumo asi paakangoti isai mapfumo pasi vose vakabva vati mapfumo pasi rikiti ndokuramba vakamutarisa. Vachakamira kudaro pakabva pasvika varume vaviri ndokusvikomubaya. Ipapo akabva atanga kuchema. Aika, waita sei? Muka. Ndava Haripotse vodaro avo. Akamuka akaona inga aine misodzi padama. Ndanga ndichirota, ndarota ndabayiwa. Hope dzakadai ndedzembwende nokuti dzinenge dzichifunga zvokuurayiwa, hadzimbofungi zvokuuraya kwete. Uku ndiko kupera kwechitsauko. Ndatenda nekuteerera kwenyu.